vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, anga ari sei mabasa kune avo zvekare vari pabasa. I hope kuti nemaconfessions awa ndichange ndichizokutandadzaiwo muchiteerera maconfessions basa richitofamba. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu, and I am hoping kuti confession yangu ichange ichizobatsirawo kune vakadzi avo kana kuti kune vasikana, kana kuri kunzi unenge uri musikana uchidanana nemurume kana kuti mukomana wako uyo wausingazivi kuti mari dzose idzo dzaanokupa achikuspoila achiita sei iwe usingazivi kuti mari idzodzo anodziwana kupi. Unofanira kuti unge uchiita karesearch kako kuitira kuti unge uchiziva kuti munhu uyu mari dzose idzi ari kumbodziwana kupi. Zvekare kune avo vagere nevarume vavo vanoita zvefraud kana kuti zvekuba, zvinokwanisa zvichinakidza nekuti mari yacho inongouya so simple, and unenge uchiti chose chaunenge uchida kana ukangokumbira murume wako anobva akupa, nekuti imari yekuti iye haaishandire achitoburitsa ziya, saka it is easy kuti ange achingokuspoila. Ndakambospoiliwa hama dzangu, zvakaitikawo ndezvekudai so. Pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndakabva ndazotanga kudanana neuyo akazova murume wangu, ndakanyatsokuona kuti ya munhu uyu mari anadzo, but kuti ndike ndichiziva manje kuti mari idzi dzose dzaainge achindipa panguva yacho iyoyo patainge tichitori mukomana nemusikana, ndainge ndisingatombonzwisise kuti mari dzose idzodzo dzainge dzichibva kupi. Ndaiti ndikati ndikuda chakati, then ndaibva ndatongopiwa mari. Uye zvekare kumusha uku kana amai vakagumisidzira vega vapa kutenda kuti ya mukwasha uyu unochengeta, because iye akabva akumbira mafone numbers aamai vangu ndokubva azotaura naamai. Saka each and every month end amai vangu vaitoenda paqueue yemukuru vachitora mari. Life was good. Kana ndega ndainge ndichizvidza kuti pano ndazosvika pacho pandainge ndichida kuti ndinge ndichisvika. Murume akazoti ati ainge achida kugara neni, pakadaro unombofunga ruviri here? Ndakabva ndatoti wandinonokera iwe, ndokubva ndatanga manje kuchigara nemurume wangu, but murume wangu mukoma ndainge ndichitongoona kutoti munhu uyu nezviito zvake anoratidza kuti akaita mbavha. Ndakazoti ndogara naye ndopandakabva ndazoti ndakabata foni yake ndikaenda kuFacebook ndikabva ndaona kuti uyu munhu uyu anoita zvebuying and selling, dealer chaiye. But mukuzonoverenga machats ndichiona kuti kuFacebook kwake kwainge kwakazara mamessages evanhu vainge vachichema, vamwe vainge vachitotaura kutoti mari idzodzo idzo dzavainge vachitumidzira murume wangu uyu dzainge dzitori mari idzo dzavainge vakachengeta kwemakore nemakore. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvazondirwadza. Dai kwanga kuri kunziwo ainge achibira vanhu vagara vaine mari dzavo, zvimwe kuda taikwanisa kuti, but iye aitotageta vanhu vekumushawo vanenge vachida kutengawo motikari avo vainge vachishanda muno muSouth Africa. Saka nekudawo kwekuti kana ukaendawo paFacebook paya panonzi pamarketplace, kana ukatarisawo ukaona zita remunhu zvekare nesurname zviratidza kuti munhu uyu anobvawo kumusha sewe, kana newewo unobva waita trust obva watanga kutaurirana nemunhu uya uchitofungidzira kutoti zveshuwa munhu uyu ane mudziyo wake waari kutengesa. Hapana fraud yainge isingaitwe nemurume wangu. Iye akabva azondiudza mushure mekunge ndamubvunza kuti what was going on neFacebook yake, ndokubva andiudza kuti iye paakauya muno muJoni akambozama kuti ange achishanda, but mushure mekunge azotanga kuwirirana noumwe murume wekuNigeria akabva azomuudza kuti imi vanhu muri maslow learner, unofanira kuziva kuti kutouya kwatakatoita kuno tinofanira kutoti tinge tichitopanda mari very fast. Kunoko hakusi kwekuti unoswera uchinzwira vanhu tsitsi, unofanira kuti unge uchinzwira hama dzako tsitsi dzawakasiya kunyika kwako. Saka do whatever that you can so that you can find money, then kana wawana mari obva wazoinvesta kumusha kwako kuitira kuti kana chikazobvondoka then wabva wazotiza uchidzokera kunyika kwako. Murume wangu akabva azondiudza kuti murume uyu waainge achiwirirana naye mushure mekunge arova bhegi ndokubva azotiza ndokubva azodzokera kunyika kwavo, nekuda kwekuti hanzi ainge akarova fraud dzainge dzichitosvika kumamiliyoni ndokubva atiza nemari iya. Saka akasiya adzidzisa murume wangu izvozvo zvekuita fraud, and iye
murume wangu ainge achiti amongst his students wangu murume he was the best student, ainge akanyatsokudzidza ndokubva abata zvose izvo zvaainge achiti ainge akadzidziswa naye murume uyu wekunigeria. Zvadaro murume wangu iye akazosarawo ava kuranawo kaoperation kake nevamwewo varume vamwe vainge vachibva kuDRC zvekare nevamwewo vainge vachibva kumusha, but murume wangu iye ndiye ainge achichuna metsi dzose. Saka iye murume wangu zvekare ainge akaenda kuvhenda uko akandiudza kuti kuvhenda ikoko kwainge kuine imwe n'anga iyo yainge akasangana nayo. Saka n'anga iyi iyo yainge ichibva kumusha achiti masimba ake awo ainge achishandisa pakuita fraud dzose idzi masimba iwawo ainge achimapiwa nen'anga yake yekuvhenda. Saka ati it depends nekuti iwewe n'anga iyi unenge uchida kuti inge ichikuitirei. Kana iwewe uri munhu wekupentecostal church unongoendawo kuya then n'anga iya inobva yatopfeka suit yobva yatoita pastor yobva yatokunamatira zvinhu zvobva zvatofamba mune zvakanaka. Kana kuri kunziwo unoendawo kumasowe inobva yakupfekerawo gemenzi dzvuku mobva matotanga kutoita minamato yenyu yema-go back to sender. Akabva ati iwewe kana uchidawo zvechivanhu then inobva yavawo n'anga. Saka iye paakaenda akabva azopiwa mishonga iyo yaakanzi pose paanenge achitaura nevanhu avo vaanenge achida kubira anofanira kuti ange achishandisa mishonga iyoyo. Zvekare akabva azonzi aifanira kuti ange achiuya net-shirt, akazoenda net-shirt iya then t-shirt iya ikabva yazonobikwa. Saka masimba ake ose awo efraud ainge arimo mu-t-shirt imomo. Kunyange zvikanzi wakachenjera sei, the moment yawaitanga kutaura naye panhau idzi dzekutengeserana midziyo yakaita sekunge motikari, kunyange zvichinzi wakangwara sei, aingoti kana akakupfekera t-shirt so waitoona kuti vamwe vaitotanga vacharizina but ozotoona kutoti munhu anenge atodyira zvimwe zvinhu zvekutoti zvinenge zviri very silly uchitoona kutoti apa nyaya iripo ndeyekuti uri kuda kungobirwa mari but mishonga yaya iye ainge achiti ndo yainge ichikontrola vanhu ava vaainge achibira. Zvadaro murume kwangu akaita mari mukoma, handidi kana kukunyeperai. At that time nemurume tainge togara zvino munoziva kuya kuma-gated community kwekuti rent yamunenge muchibhadhara mukangobhadhara 2 months chete munobva matotenga motikari. That is how expensive that place was. Saka ivo vanhu ava vanoita zvefraud vanofarira kugara munzvimbo dzakadaro nekuti mapurisa haapindi. Mapurisa anongopindamo muma-gated community kana kuri kunzi kana paine zvinenge zvaitika ndo pamunongoonawo zvimavheni, but most of the times ainge asingatombopindi mapurisa. Saka since zvinhu zvavo vachingozviitira pamafoni nepama-laptop avo so they know kuti they will be safe, chavanenge vachingoita ndechekuti vanongoenda out kunokolekta mari vobva vadzoka. Saka iye murume wangu mabiro ainge achiita vanhu mari ndiye kudai, so kwanisa kuenda kumagaraji kuya kunoitwa zvemacastles kana kuti kuma-auction ndokwaiwanzokufarira because iye ainge achiti vanhu vazhinji havana nguva yekuti pavanenge vachitsvaka motikari vanobva vaenda pamawebsite ema-car auctions vanongotsvakawo mumacastles. Saka aienda kuya kuma-auction then obva azotora mapictures emotikari iyo yaanenge achiita sekunge anenge achida kuzoitenga, then aibva atora nemavideos, ototora mavideos mune zvakanaka asingatombotyi kana kupanika, then obva achengeta mavideos iwawo. Aizoti kana adzoka kumba vaibva vazogadzira mapictures aya ende ainge achinyatsokuziva kompyuta zvekuti aibva aisa mamwe avanoti mawatermark ende ainge aine chicastles chake chefake chekutoti waitoti kana ukachisecha pafacebook then page racho raibva ratobuda, iwe wobva watofungidzira kuti zveshuwa apa ndiri kutodhila nevanhu vane castles yavo. Saka vaibva vatoisa watermark zvekuti kunyange ukazoda kutumidzira umwe munhu picture iroro nekuda kwewatermark inenge yakaiswa papicture, iwe waibva watozofungidzirawo kutoti zveshuwa vanhu ava vandiri kudhila navo vane chokwadi chavo. Ende nguva zhinji iye aiwanzo kuti ngatisanganei papolice station, achiziva kuti the moment yamunosangana papolice station iwewe unobva watovimba munhu, but anobva azochinja obva azokuti fanosokuisa deposit kana kuti mari yefuel. Saka vanhu vazhinji ndo madyiro acho ainge achivaita mari achivaitira fraud iyoyo. Ende aiwanzo kuti paya pamunenge mataurirana iye obva ati I do deliveries, ende aiwanzo kusarudza vanhu vekuti vanenge vari kune imwe province inenge iri kure kwatainge tichigara. Saka achidaro aibva azoti chinditumidzira mari yekuti ndinge ndichidira
fuel mumotikari, ende vazhinji vacho nekudawo kwekuti vainge vachitrusta, because murume wangu aitogara aine madocuments awo aizotumidzira mavisas efake avanenge vakagadzirirwa nevarume vekudrc, obva atokutumidzira kutoti uri kuona maflight tickets angu awa, saka ndiri kufanira kuti ndinge ndichisimuka ndichienda kuuk nemhuri yangu, ndokusaka motikari iyi ndiri kuitengesa at a lower price. Aikwanisa kuti akawana motikari kuauction, maybe motikari iyi let's say panguva yacho iyoyo inenge ichita kana kuma 100 and something thousand, then iye motikari idzodzo paaizodziisa pamarketplace, motikari idzodzo aibva azonyora mari yekuti even someone anenge asingakwanise kuafoda motikari iyoyo anobva atoti motikari iyi yakachipa, aikwanisa kuisa kana ma40 kana kuti ma30,000, so that ange achikasika kurova vanhu mari. Then iwe waibva wazonzi tumidzira mari tidire fuel, vazhinji vacho nekuda kwemishonga vaibva vazotumidzira mari dziya, then vamwe ndo vaibva vazonzi tumidzirai deposit, but vanhu ava vaishandisirwa mishonga. Zvino pavanhu ava vose ava vaainge achibira, kune umwe uyo aigara achingofona achinetsana naye achiti iwe uri mbavha, wakandibira mari yangu, but kana ndikangogara ndawana mukana ndichaenda kumusha ende ndikuda kukuendera kuchipinge uchazviona. Saka handizive kuti ndiye akazogadzira here murume wangu, because murume wangu akabva azosungwa. Mushure mekunge asungwa kumari katainge tava nayo, murume ndokubva andiudza kuti taifanira kuti tinge tichitsvaka lawyer. Ndokubva ndataura nana bankuru nana tete ndikati mari yandiinayo ndeiyi, ndo yandakanzi tinge tichitsvaka lawyer. Mukoma, we found the one of the most top lawyers here in South Africa. Ndokubva lawyer uya vabva vazoita mabig deals nevamwe judge, but judge vaya manje vakabva vazoti zvainge zvisingaiti kuti murume wangu angoregedzewa achienda kudaro nekuda kwefraud dzaainge akaita. Then deal ravakazoita nderekuti at least anofanira kuti ange achipika at least 15 years, because murume wangu ainge akatotarisana nelife imprisonment. Saka vakati at least I am giving him 15 years obva azobuda hake. Ndakarwadziwa mukoma mushure mekunge lawyer uya andiudza kuti ndo dhiri raainge apiwa najudge, nekuda kwekuti nyaya iyi, case iyi yainge ine vanhu vainge vakaitarira nemaziso matsvuku. Saka judge uyu ainge achitya kuti ange achingorilisa murume wangu. So mukoma ndakarwadziwa, ndobva ndaenda ndikabva ndanoripota kuna nabankuru kuti ndo zvandainge ndaudzwa. Mwana bankuru vakabva vati hampana uyu ava kutonyura. Saka bankuru vakabva vati ivo vainge vachida kuenda kuchipinge uku kwainge kuina vamwe bamunini ava vainge vakasoendako kudhara kuchipinge ikoko mushure mekunge varoora umwe mukadzi ainge achibva kuma areas ikoko, ndokubva varoverako ikoko. Saka zvainge zvichingonzi mudzimai wavo iye uyo wavainge vakawana ainge ari muroi, ende uye ainge akavadyisa akavaita chituta kuti vange vachitama kwedu vange vachienda kunovakirako kuchipinge ikoko. Saka ivo vakabva vazoenda bankuru, vakati vaenda kuya mukoma ndopa vakabva vazoendeswa kuna vatete avo vainge vachinzi ndo vainge vachipa mukadzi iye wabamunini mishonga yose iyo yaainge ainayo. Saka ivo bankuru vanoti vakazoti vaendeswa kun'anga iya ndopa vakabva nzi vaifanira kuti vange vachienda kunoita tsvina, but vasati vaenda kunoita tsvina vakatanga vapiwa nzungu, vakabva vanzi vaifanira kuti vange vachidya nzungu idzo dzavainge vapiwa. Saka hanzi vakati vadya nzungu dziya ndopa vakabva vanzwa mudumbu mavo muchimonyamonya, ndokubva vazomhanya vakabva vaenda kudondo. So vakati vaenda kudondo kuya apa vainge vaudzwa kuti vaifanira kuti vange vachitora chiheti chimwe chavainge vakapfeka, because vainge vaine chiheti chavo chavainge vakapfeka, zviya zvimaheti zvinofarira kupfekwa nezvikomana zvemuno muSouth Africa. Izvi zvinoita zvekubata vanhu poho ndo zvimaheti zvavaifarira kupfeka ivo bankuru panguva iyo pavainge vaine rasta. Saka hanzi vakaenda kudondo, vakati vaenda kudondo kuya ndokubva vazoita tsvina, then vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachiita zvekurumirira tsvina iya, then vobva vazosvipira tsvina iya iyo yavanenge vatora nemuromo wavo vobva vaiisa muchiheti chiya. Ende bankuru vakabva vaita sekudaro, vakati vapedza vakabva vazopiwa mimwe mishonga yekuti vange vachizogeza kuitira kuti mukufamba umu vazozosangana neminyama, zvikare nemishonga iyo yavakapiwa kuti kana vazosvika kujoni vange vachizotipa nesuwo tisazosangana neminyama. So ivo bankuru vakabva vazodzokera kumba kwavo, ende vainge vakanzi vaifanira kuti vange vachitanga vaomesa tsvina iya vasati vadzoka
kuSouth Africa vakabva vazoita sekudaro, then vakabva vazodzoka. Ivo Bankuru vanoti pavakauya vainge vakanzi vaifanira kuti vange vachizofamba vakapfeka tsvina iyo yavainge vakaruma nemazino avo. Saka vakazoti tsvina iya payakaoma ndokubva vazotanga kutora tsvina iya, sezvo vainge vaine malogs vakabva vatanga kupfekedzera tsvina iya mumalogs avo ndokubva vazodzoka kuno kuSouth Africa. Zuva rekuti tinge tichizoenda kukoti rakati rasvika, inini vakabva vazondimhedurira chipisi chetsvina yavo ndikabva ndachitora, vakabva vazomhedurira zvekare bamunini nevamwe vatete ndokubva tazoenda kukoti. Takati tasvika kukoti kuya tainge takanzi taifanira kuti tinge tichizomirira jaji paanenge apinda mukoti paya paanenge agara ndopataifanira kuti tinge tichizotora zvipisi zviya zvetsvina yaBankuru tobva tazozviisa pazasi perurimi ndokubva taita sekudaro. Takati tirimo mukoti paya jaji paakauya ndokubva tazotora zvipisi zviya tikabva tazoisa pasi perurimi. Mukoma, ndakati ndichinopfekedzera tsvina iya pasi perurimi ndakabva ndanzwa sekunge ndainge ndichida kurutsa, but ndakatarisa murume wangu nerudo rwose urwo rwandainge ndiinarwo kwaari, ndakabva ndangozviudza kuti apa ndaifanira kuti ndinge ndichishingirira. Mukoma, ndakabva ndaramba ndakangoruma rurimi ndichitira kuti ndisazorutsa. Zvino nyaya yakazoti yofambwamo mukoti muya, munhu wose akashamisika, kunyange maloya aya anenge achipikisa acho anonzi ndeehurumende, maloya iwayo akatoshamisika because jaji ava vakabva vazoti free bail kumurume wangu. Mumwe wacho akatosimuka achipopota kuti ko munhu uyu zvaasina kana passport, zvaasina kana chitupa, ko munogomupa seiko free bail, nekuti kana mukamupa free bail achazotiza. But ipapo maloya awa ehurumende chaainge asingazivi ndechekuti mimwe mishonga iyo yainge yakapiwa Bankuru yainge iri yekuti vange vachizomutsa mweya wavatezvara wangu. Saka mweya iwoyo ndo watakaenda nawo kukoti. Takati taenda nawo kukoti ndokubva wazonozvipfekedza pana jaji. Saka jaji uyu ainge akatobatwa nemweya iwoyo wavatezvara wangu. Saka kunyange vakambozama kutaura naye jaji uyu but akarakidza kusanzwisisa murume wangu ndokubva azonzi free bail ndokubva atiza. Zvino tainge tisingadi kuti tinge tichizobatwa tikabva tati hatingafambe tiri group. Murume wangu ndiye akatanga aenda kumusha, iniwo ndichizoteverana naBankuru nanatete. Hii mukoma ndainge ndisitomborina tarisiro yekuti izvi ndo zvandainge ndichazosangana nazvo. Mukoma, ndakati ndichingonosvika pamba pangu ngwanikwe murume wangu ainge achiita sekunge chanana, ainge pfeka zvake t-shirt yake iyo yainge achishandisa pakuskama vanhu, but mukoma ainge atori busy achitoita tsvina. Mukoma akaita rimwe zimukonde retsvina rekuti ndainge ndisina kana kumbogara ndakaona zimukonde retsvina rakakura kudaro kuita zihip. Murume wangu mukoma akabva atanga kuita sekunge ainge atova factory yekugadzira tsvina, because ainge ava kuti after each and every 30 minutes murume wangu ainge achitoita tsvina. Mukoma, ndakasvika pakuomerwa because vose avo vatainge tichikumbira kuti vange vachiuya kuzobatsira murume wangu vose vakazvikonewa. Murume akatanga achagara mubedroom semazuva ose, but ndakazosvika pakumubvisa mubedroom because ndainge ndava kusazvigonawo zvekuti after 30 minutes ndinofanira kuti ndinge ndichizonongerera tsvina. Kana pamubhedha ipapo aikwanisa kutongokuitira tsvina obva atoseka zvake. Saka takabva tazoti imwe spare bedroom yainge iri yevana, vana vaifanira kuti vange vachienda kunorara mukitchen. Murume wangu ndokubva tazoti ange achizorara muspare bedroom muya. Taingomusiya mukoma usiku hwose achingoita tsvina, then vana Bankuru vaizomukira makuseni vachienda kunomudongorera. Saka zuva iro racho raakazofa zvakaitika ndezvekudai, takadana imwe n'anga iyo yatainge tichinzwa kuti yainge iine masimba ndokubva tawirirana. Kuna Bankuru vakabva vati zvainge zvisina kana basa izvo zvekudzi achaja mombe dzakawanda. Chavainge vachingoda ndechekuti munin'ina wavo murume wangu ange achiita right. So mukoma, n'anga iya yakabva yati tainge tatomunonokera munhu uyu mune ramangwana ainge achazomuka akafa. Mukoma, ndakazviramba because ndainge ndisingade kuzviudza kuti murume wangu ava kunofa. But mangwana acho makuseni vana Bankuru vakati vaenda kuya, ndakabva ndatoona kuti the way yavainge vakasuwa there was something that was wrong. Saka ndakabva ndazviudzwa kuti pavakapinda muroom muya ndo pavakabva vazoona kuti murume wangu ainge akatorara pamusoro petsvina iyo yainge achirakidza kuti ainge abva mukuiita.
saka ndokufawo kwakaita murume wangu. Saka I hope kuti nyaya yangu ichakwanisawo kubatsirawo vamwe vasikana vanenge vachidanana nevakomana ava vanoitawo zvekupanda mari usingazivi kuti mari iyoyo iri kupandiwa iri kumbopandiwepi, zvekare neavo vanogara nevarume vavo, vamwe vanenge vachitokurudzira varume vavo kuti vange vachiita zvefraud, because isu hatizivi kuti akazogadzira murume wangu ndiani, kuti pane umwe uya aigara achingomufonera achimuthreatena kuti ndichakuendera kuchipinge, saka hatizivi. But ndiyowo nyaya yangu iyi mukoma. Nanhasi uno zvinondirwadza, kamufiro kacho kakaita murume wangu kanondirwadza, kuti shuwa here munhu ainge ava kuita tsvina after each and every 30 minutes. Pamurume aiti kana oita tsvina kudaro aikwanisa kukuitira 10 minutes munhu achingogomera, ende tsvina yacho yaibuda yakaita kunge mazisoseji kudai, robva raita zihipi mukoma. Aiti kana apedza kudaro aibva atura mafemo, obva asimuka, then obva atarisa zimukonderia raanenge aita, obva agutsurira musoro, obva atoenderera mberi zvekare nekuita rimwe zimukonde. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Yo, hanzi murume wangu akasvika pakuita kunge factory yekugadzira tsvina. Yo, kana uinewo waunoziva anoitawo zvefraud kana kuti aimboitawo zvefraud, you can come to my inbox and tell me your own story kuti akazosiya sei kuita izvozvo zvefraud.